Go. Right. Tinokutambirai zvizvarwa zveZimbabwe kumatimanya enyika kwamuri. Zita rangu rinoitwa Takudzwa Mutepfa. Handina nyembe dzandinadzo, handina uremu handinawo. Asi ndinoti ndinongotaurawo ndangofanana newe neni newe. Ndinotaurawo ndichiti no, ndiri kuguta riri kumabudiro kwenyika. Ronzi Mutare. Ndiri pa Christmas pass, ndiri kuchofa mabhiza utare. Takananga guta reVictoria Falls. Chinangwa chedu chikuru ndechekuti ndaparadza masango. Ndaparadza masango edu tichitema miti yemupani. Miti yemupani iri kuHwange, kumaruva ekuHwange. Iri atinoti maelephant corridor, ndo nzira dzenzou. Zvino taparadza tofunga zvati zvakwana. Tochikumbirawo tiri kuchema kuti aiwa masango tichazarambe tichatema zve mipani. Tisiye ichikura nzou zvipuka nezvimwewo zvakadaro zvinoda kurarama. Ini ndofarira hangu madora. Zvino kana totema gore rino hatina kuvaona madora nekuti tiraparadza tichitengesa marasha. Marasha haana kuita sei, haana kunaka, chando chiri kuuya ichi. But dai tata sei tatsvaga dzimwe nzira. Zvino isisi tiri kuchovha mabhiza utare aya kubva muguta reMutare kusvika Victoria Falls kuti tikuvakirei pekuti muwane cheuviri. Zvino mukatisapotawo ingave minamato kungave zvamunokwanisawo tokuvakirai, tokubatsirai kuti muite mabasa emaoko. Mamusicians vanoveza vari kutitsigira kuti aiwa masango ngasatemwa. Saka naizvozvo ndine muzukuru wangu ari kundiperekedza anonzi Tanaka Chingwaro. Chatinongokumbira chekuti kana pasina chouviri chamunotibatsira nacho chitinamatireyo tinzvengeswe mumagonyeti murodhumu tisawane njodzi tisvikewo tiri vapenyu. Naivawo mashoko toti aiwa chisarai murufaro matimana enyika kwamuri ikoko. Ndofunga nerimwe gore tichazopembera takwanisa kuita zvinangwa zvedu. Chisarai mune zvakanaka. Taenda.